Mwakazivai zvakare vateereri, tokutendai nekusangana nesu pachirongwa Konai Pastor. Nhasi zvakare tine mubvunzo wakabvunzwa neumwe wedu ari pano pachirongwa. Tinoda kuti tibatsirane pamubvunzo wakabvunzwa iwoyo. Regai tibva tangoenda paskrini tiverenge tese mubvunzo wacho. Uri kutiwo, Konai Pastor, Tim Zunde neBible vakati panouya Jesu Kristu munhu wese achamuona, zvekuti hapadi ichi CNN kana BBC to announce the breaking news. Asi kana tikaenda pana Mateo 24 vesi ya 40 na 41 hapataurwi secret rapture here. Toda kufara nekuti akabvunza mubvunzo ari kutaridza kuti ane zvirongwa zvakawanda zvaanotarisa paplatform ino yeMandara, saka ari kureferensa pane imwe presentation yakaitwa maringe nekudzoka kwechipiri kwaJesu uye nekudzidzisa kwatanga tichiitawo zvakare nekudzoka kwechipiri kwaJesu Kristu. In short ari kungoti Matthew 24 verse 40 na 41 haidzidzisi here kuti Jesu achauya chivande-vande obvuta-bvuta vamwe vanhu chivande-vande, vamwe otosara vamwe vachitoenda. Regai tiverenge toona kuti zvii zvatingawane ipapo. Handisi kuzotangira pavhesi ya 40, ndichatangira pavhesi ya 37 kusvika ku41. Iye angangorefeya vhesi 40 na 41, but ngatangire pa37 tinyatsoona pane musoro wayo chaipo kuti kana taakurova tiite shuwa kuti tarova musoro, hatina kungorova muswe chete. Matthew 24 verse 37. But as the days of Noah were, so shall also the coming of the Son of Man be. For as in the days that were before the flood, they were eating and drinking and marrying and giving in marriage until the day that Noah entered into the ark. Verse 39. And they knew not until the flood came and took them all away. So shall also be the coming of the Son of Man. That then two shall be in the field, one shall be taken and the other left. Verse 41. Two women shall be grinding at the mill, one shall be taken and the other left. Now, chekutanga chandirawo nditaure kana mama katera patati chiverenga pashandiswa vara rekuti take katatu mumavhesi anokwana kuita iwo 4 or 5 ataverenga, ende mukacherechedza kashandisirwo kevara iroro kanotibatsira kunzwisa zviri kutaurwa naJesu Kristu. Iyo ndio yatinoti immediate context, kuti kana uchiverenga bhaibheri ukaverenga vhesi 1 ikaita seyakuvhiringa, enda pamusoro payo nepazasi payo, ona kuti haukwanisi kuwana here zvingakubatsire kunzwisisa vhesi iyoyo pacontext iyoyo yakapoteredza vhesi iroro. Saka pataverenga vhesi 29 yati they did not know until the flood came and took them all away. Ndoda kuisa focus pana took, ipast tense ya take. And mukatarisa kuti iri kurevei kuti flood yakauya and it took them. Hapana patinonzwa kuti murowi wakauya ukatakura vanhu kana watsveta uku. But vara rekuti take ipapapa riri kureva kuti the flood came and destroyed them kana kuti and killed them. Saka mucontext iyoyo imwe chete patiri kuverenga pazasi pacho pozonzi therefore two will be in the field, one will be taken, the other one will be left. Tatopiwa clue neverse 39 kuti izwi rekuti take riri kureva kuti kudii, harisi kureva kutakurwa vanhu vachinosiyiwa pane imwe nzvimbo, asi riri kureva kuti destroyed or killed. Saka munoverenga muchidzeka nesame meaning iyoyo pavhesi ya 40, two shall be in the field, one shall be taken, mosubstitute moti one shall be killed and the other will be left alive. Panouya Jesu Kristu ndosaka Paul achidzidzisa kuna 1 Corinthians chapter 15 verse ya 51 na 52, in the twinkling of an eye we shall be changed. This corrupt must put on incorruption. Why tichifanira kuchinjwa nekukasika sekubwaira kweziso? Because Jesu paari kuuya nembiri achibwinya achipenya, ende mbiri iyoyo inodestroya chivi. Ndosaka tichifanira kukasika kushandurwa kuitira kuti tikwanise kutarisana naye tisingaparari. But vanenge vasina kushandurwa nekuti havana kugamuchira Jesu Kristu, they will remain with their corrupt bodies and they will be destroyed by the glory ya Jesu Kristu. Ndozvikunzi naJesu pandinenge ndaakuuya sezvakaitika pamazuva aNoa kuti murowe wakauya and took them all away. Therefore when I will come, two will be walking together, one will be taken, one will be left alive. Saka Jesu Kristu ari kutoti pandiri kuuya, one will be destroyed by my glory and the other one will be, nokuti anenge ashandurwa, will be left alive, anosara ari mupenyu otakurwa achienda naye. Kana
kuda kuzoverenga mamwe mavhesi anotsimbidzira pfungwa yekuti hakuna chinonzi secret rapture panouya Jesu Kristu. Hauyi chivande-vande, hauyi chiverevere. Revelation 1 verse 7, behold, he is coming with the clouds, every eye shall see him, every eye shall see him. Kureva kuti hapana chivande-vande pakadaro. 1 Thessalonians chapter 4 verse 13, 14, 15, 16 and 17, the Lord himself, verse 16, shall descend from heaven with the trumpet call, with the shout of the archangel, with the voice of the archangel. Na mabva ipapo munoverenga Matthew 24 verse 26 ipo patiri papapa, as the lightning which shines from the east unto the west, so shall also be the coming of the Son of Man. Saka kuuya kwa Jesu Kristu will not be secret. In fact, it appeal to 3 out of the 5 senses. It will appear to the sense of sight. All eyes shall see him as lightning which shines from the east and goes to the west. It appeals to the sense of touch, because Thessalonians inoti tichatorwa pamwe chete tonochingamidza Ishe mudenga, we will greet him in heaven. It will also appeal to the sense of hearing. It is audible. The Lord will descend from heaven with the loud trumpet call, with the voice of it will be very noisy panike pachiuya Jesu Kristu. Saka masenses edu 3 achatoshanda, with sense of sight, sense of hearing, sense of touch. Tichamuona, tichamubata, tichamunzwa kuti auya. Saka hakuna anything secret in such a noisy event. Makuwa achitsemuka, achiputika, achipwanyika, that cannot be a secret. Vatsvene vachiunganidzwa nengirozi tonochingamidza Ishe mudenga, that cannot be a secret. Saka Matthew 24 parakunzi they were taken, iringoreva kuti they will be destroyed, sekudestroyiwa kwakaita vanhu venguva yaNoa. Toda kutenda rudairo rwangu kuti tadabatsirikana nezvinobva mukati mebhaibheri. Ngatisatye kuramba tichibvunza. Kana pasina kujeka, please feel free kungoisa comment futi pazasi ipapo. We'll always be there to help. Mwari akubatsirei. Amen.